ayo mashura chaiwo aitika kunotoni, mashura chaiwo chaiwo, zvishamiso zviya zvinonzi zvinotyisa zviya ndozvaitika. Zviri kunzi zvaitika panotoni, baba vatema kofini rechitunha neshavel kucemetery, kwakurova chitunha nekukanda kofini racho muguva. Guys, zvotyisa izvi, zvotyisa ende zvoshamisa chaiko. Unoshaura kuti vanhu chiko chaiko chirimboitika chaiko. Nyaya yacho yakamira yakadai, hanzi mashura aitika kumakuva epanotoni. Mufana akazvisungirira uyo baba vake vatema kofini neshavel kunotoni cemeteries, kwakurova chitunha, then vangoita kofini rekukanda muguva. Apa hanzi vakazobatwa vaine mvura yavabva nayo kumochari. Apa mwana uyo ari kunzi akamboita 3 attempts dzesuicide, then kwakuzoudza amai vake kuti musandiendesa kwababa vangu, zvadhakwa. Guys, ndo mhamira zvikaita zviri kuitika kunotoni. Shuwa mwana ozama zvisungirira 3 times. Apa baba vachona vakuchirova chitunha, kupwanya box coffin. Guys, video yachona aitoripo, ndichaisa video yachona guys, muzvionere mega kuti zvinhu zvotyisa ende zvoshamisa. Thank you guys, ndo nyaya yandangouya nayo kuti mungozvinzwirawo kuti zviri kuitika munyika zvinomira mushe. Muri kuitika zvinoshamisa, zvinoshura, zvinodii nezvinotyisa zvese one time. Guys, hazvifaniri kudaro, zvototyisa chaiko. Thank you guys nesupport yamuri kupa. Naiwe, hanzi ngatibheureya mai mwana. Sasa mna mpenyu. Ngavatarisa. Mama mpenyu. Amkuzira. Tata sama mpenyu please. Msikiwi. Aduwe.